Ndaswera hangu maswera awo. Kuno kusowa ndabatwa nenyoka kuno nonyoka yabatwa kuno kuno masvikiro. Ndabatwa ndinonyoka nenyanga. Nonyanga. Ndo moziva zvoita zvinhu soka zvangowani zvatowaniwa mumba muno zviri mubhachi. Zvakatorwa nani? Mbati. Taura kwakazvitora. Eh, zviri mujekete tangu inini saka zviripo. Ndakazvitsvaka ndini. Ndokutaura. Eh. Ah, ndiri kugutsikana. Chida uchi, chida uchi. Ora chimuti chekuchisvededzesa chichiende apo pamuti chapo chapo. Eh? Batai muti. Muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza imika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza imika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza imika mune huturu Kuru. Tiripo. Kwakadi kunobviwa? Mabwera lero. Mauya nhasi. Ndaimisira mukuvaziva une. Patakamirira tichisiya nawo muri kupaziva here kana kuti kwete? Ndaimisira mukuvaziva. Takasiyira papi? Pekuti pamusoro sekuru. Pekuti tinotora mabhegi kuti zvinhu zviriko zvibatwe zvekusakisa kurwara kwemukomana uyu. Ndavera mukatenga nyumba dzingasi. Ndakati munotora dzimba ngani? Mbiri. Kwete. Ndavera mukatenga nyumba zitatu. Kwanzi dzimba nhatu. Pacho uyu mukatenga. Kumba kwake iye murwere munotora. Pacho uyu mukatenga. Kwake iye munotora, kweuyo munotora. Handizvo? Kumba kwemurwere na mukazotaura kuti aya pavanogara kwakasiyana handizvo zvikanzi aiona sekuru izvo ndiri kuzviita zviuye mabhegi ari mangani matatu handizvo zvakatsanangurwa naimi mamusipo vanga varipo ndevapi ah, vanga varipo ndevapi ndimuri two hamusi two iwe ungasipo iwe ungasipo munomudari Na uchitaurwa? Aiwa pakutaurwa pakuya pakati vakomana kuti atore dzimba nhatu idzodzo ndava ndisipo. Zvakanaka. Kwa dzimba nhatu. Zvisinei. Kopo yawera. Mzukuru. Muzukuru. Wabweresa zvinhu zvako? Zvinhu zvako wauya nazvo here? Eh, ndauya nazvo. Kange chasiya kumwe? Hapana chimwe chawasiya kumba. Ah, hapana chandasiya. Zvose zvirimo pasha. Zvese zvirimo here mubhegi umu? Tikazvisaya. Kana tazvishaya. Zvinhu zvindinoziva zvirimo. Zvinhu zvindinoziva zvirimo. Ndi pano mbatya dzangu. No. Ndotaura. Panobatwa mbatya here? Panobatwa mbatya here mumabhegi umu? Aiwa. Munobatwa chii? Wakabatiwa nyoka. Ndobva kuti waya nazvo here chete. Wongu chete. Aiwa. Kana kuti kwete hameno. Aiwa. Iyewe ndobvunzwa. Zvandakakutuma waya nazvo here? Kana iri wongu unongoti wongu. Ah, kwete. Wasiya. Wasiya kumba. Handina kusiya sekuti ini ndaifungidza kuti zvimwe zvinogona kubvisiwa kuno. Sekuti ini handisi kuzivawo kuti Muzukuru. Muzukuru. Asi Ndikureva wabweresa one. Zvikanzi ndisekuru kubvunza kuti zvandakakutuma kuti unoita. Wauya nazvo here kana kuti kwete? Usatendere tendere tione kufamba basa racho. Usaite kunge wakadzungaira iwe uchiziva kwawakananga. Chokwadi chakadii chakanaka. Wauya nazvo here tiwane kuvhura mabhegi chete. Ini ndai nomushonga wemunyama nomuti wonhingi utsangamidzi. Wabweresa? Eh. Wauya nawo? Eh. Namakwara yako wabweresa? Nemishonga yako wauya nayo? Eh. Ndauya nawo mushonga uripo watairapisawo mwana achinzi ane chironda chisingapore. Ndowandauya nawo. Paribe kwatiri kupita bwererani mwabva. Zvakanaka hatina kwatiri kuenda chidzoka zvenyu. Mukadza dzvukumana muzabwere. Kana mazozviwana zvacho zviri kudiwa mabhegi mozouya. Ndareva upite ukatengesha niwe. Yewe wakatumwa tonotora chii? Ini chinhu chiripo ndechekuti chika zviri kuno takawana asekuru kuno kuti asi kuti ndiende kutora zvinhu izvi Ndareva wabweresa one. Sekuru vari kubvunza kuti wauya nazvo here Wakala kana kuti bweresa kwete. chose. Kana wauya nazvo vavhure mabhegi. Wakala uri kubweresa mubwerere. Kana usina kuuya nazvo aiwa chitakura mabhegi Kana nyimudzoka. kuuya. Wabweresa uri. Ninga zvakubvunza wauya nazvo here kana kuti Wakala kwete. bweresa ndiramuke nechose. Kana wauya nazvo sekuru vasumuke vabvise vavhure mabhegi enyu vatarise kuti zvirimwe here zvawauya nazvo zvacho. Ah, izvo zvifanira zvinyoka handina kuyaona zvenyu sekuti ini handizvizivi. Wasiya? Handisi kuziva kuti zviri kugara kupiwo. Pashi rako njokuti. Bhegi rako nderipi? Bhegi rangu ine ndiriri. Ripi? Iri ndorike. Iri. Eh. Ndebhegi rangu asi. Iro njewani. Iro nderani? Nderangu ini. Vachenitenda muri chamubweresa. Komurwere hamuna chamunotora. Ah, nguva nedhaga siku ndo tinenge takabata kunzoti. Mzukuru. Muzukuru. Nikuonesa mbonaona. Ndinokuonesa mbonaona kana vachidaro vakureva kuti unoona ndondo. Vachita kaswada newe. Ukaita dambe. Sekuru, ndiri zvishuwa sekuru. Ini handina kuya kuzviziva manje kuti ndotora zvakaita. Naudza uri kutaura iyewe, kutaura kunge mwana muduku. Uri murume mukuru chaizvo. Kutaura zvinobatika kwakakosha. Mabhegi makanzi mwene mabhegi. Sekuru zvakatuma naye nazvo chete unyarara. Vatsvake zvirimo ikati hamuna. Kana waita anakuya nazvo saka mabhegi mawiri inawo. Uchita musonda ndinoda kuziya. Uona ndanda ndine zvakuziya. Uri murume mukuru. Usade kuti tirambe tichikutaudza zvinhu zvauri kuziya iwe. Hapasina kusekera kana dambe hapasina dambe apa. Mapashita angu vamubweresa muna mnango wapasa wakumbalo. Mabhegi enyu payauya. Mune mumwe here pano matambidza mabhegi aya? Kana batawo mabhegi aya vazukuru vasekuru. Zvakanaka iyi. Sunungura wega iyewe. Vokubvunza tanzaiva. Saka waenderei? Mabhegi acho wauya nayo unoda kui iwe wasiya zvinhu zvacho. Aribosiya. Wasiya kana kuti dambe rinoda kuita iri? Abweresa wega tumiyangane. Kungodaita chete shuwa ndauya nazvo chete hazvisungise izvo. Haina nyaya yakapera kare. Una manyazi nawani. Ah, Unonyara chii? Wokunyara ani wokunyara wache? Iyi njani? Nderani iro? Nderangu ini. Fungura wega. Vhura wega. Yıkılmaz. Yıkılmaz. Ifemizani Femizani. Hanzi uya bheure wega iwe. Bata kumashure kwebhegi. Chigara pasi. Chopedzanai uko. Chopedzanai uko. Iye bvai padhuze apa chobvai futi zvakaro. Tazikamwe muna zokuvara. Tosedambe ka. Ora hiti. Natsoonai. Chii icho chikufambisa apa? Chii icho? Chii icho? Chii? Chii? Tembo. Maiwe zvangu. Amaika. Amaika. Makaita kuzvinhu zvakadai. Nei mangomana. Please vakomana. Chiu. Ndaimbotidaro ndaimboona mutsetsekana paumba payene. Ndotenderwa kutora kwa. Pakaipa. Tora. Nyaya saka jo. Fumira saka. Usagare zvakadai sotembo. Iwepo dzikuwawa kasirosenzekana pa. Yewe ukaita zvedambe zvinokurwadza. Dzikuwawa. Iye iwewe. Uposa utere na tembo. Dai nowanga uri mumwe wafana kutozvininipisa nenguva kwete zvaunoda kuita izvi. Mudhara makanyanya. Uzvininipisa nenguva kwayo kwete zvaunoda kuita izvi. Chii chinayo? Pakaipa. Chii? Hey. Chirombe ichi. Chani? Pamabera pana mnango mapasa pashi. Pawauya unomwa wapa bhegi here? Pawauya unomwa watamidza bhegi rako? Ah, pano. Wakompana. Wepana apa muzukuru wasekuru unomwa wapawo bhegi kuti batai bhegi. Ah, iwe iwe novakomana vakuisa mukati. Ndechani ichi? Unochichota kunobhega nyika. Ah, mawani. Pakaipa. Ndechani ichi? Chidaira nyaya yako iyo ndechani ichi? Aiwa, chinhu chabva mu Ndechani? Changu. Usadaro. Usadaro. Maikona kudaro mwana. Usadaro. Ah, zvakaoma. Usadaro. Ya. Iwepo. Iwe Ndaoma ntima. mwoyo wako wakaoma. Mbochita moda mwa. Usaite mitiro yauri kuita uwu. Ubvelesa. Unzwa kutaura? Zvinhu zvase. Usadaro. Augara. Waiti wewe handina enda nacho. Chichi. Chichi. Zvinhu zvacho kutondishamisa. Uite mushe. Uite mushe. Miko zvinhu zvenyu. Ukazoziva zvinhu. Uite mushe. Unoshamiswa nei ipapa? Mushe muchada mushe. Zvakanaka. Tapinda nemukanwa kudai uku. Tezvibata zvese zvinhu zvinyoka dzekukwadza vanhu. Ndonyoka yakauraya Zvakanaka. baba. Ngatitarei. Ngatitarei. Usadaro mudhara. Saka vana waramba kuuya. Hauzviziva. Ya, ungazvika kunyara. Kusana waramba. Ndikaona zvese tiri kuzviziva ndikakucha ndikazoona ngazi. Kugara zvirongwa zvinomba Dai zvichizokwadza mhuri yemuchato zviri nani kwete kukwadzira vanhu. Ah, ndikuita kutya. Nyanga. Unotunga nayo wani. Ona. Ah, sekuruka. Sekuruka, makanyanya sekuru. Ah, taura izvi. Sekuru makanyanya sekuru. Vanga vasingabatike vedu. Mushonga wenyu sekuruka. Vaipikisa kuti hatibatwe. Asi kwasekuru. Ah, zvakaoma. Une nharo here? Ah, nharo. Ngawaende kwakamera, ngawauye. Ende munoto. Chuya papa. Muoneke nenyika yese. Una makani uripo. Une nharo kana kuti hauna? Aiwa, handina nharo beya. Iwepo nepano mukuru Iyewe nasekuru mukuru ndiani? Ika manje. Uombera. Yamunotunga nayo vanhu venyanga iyi. Wabvuma here? Ah, sekuruka. Usarasembera nekuda kwenyu sekuru muchiti. Uroyi naombera upere uroyi. Sekuru makanyanya. Dai zvako zvarava mabhegi Eh. Mai makava magona mazvisemba vanorara iwo. Muzukuru. Muzukuru. Bamukuru makanyanya. Tendeka. Sadaro. Handikuudze mudharaiti hakusi kurwara kwekuteni mutumbu. Zvinhu zvavo zvauri kutya izvi. Ndavaudza kuti hakuna kurwara kwemudumbu. Takafamba about 300 kilometers but hauna kumboenda kutereka. Asi muti mudumbu. Hatigare tu. Hatigare. Ya. Hatigare. Kona kugara nemuboko wakadai. Ndava nezvitombo zvakadai izvi. Mushonga kwacho wangu wachikanda kanda. Tupfundo. Tora kanda. Hatuna nebasa uto. Hatuna nebasa tushande chinhu. Mzukuru. Muzukuru. Wana mizito aone. Wanyeperwa here kana kuti kwete? Uri kunyeperwa? Kwete. Nyoka iyi ndeyani? Ah, nyoka iyi shuwa ndeyangu yawanikwa iri. Ah, nyoka ndeyani? Ndeyangu. Ndeyako. Ndeyangu. Nyanga ndeyani? Ndeyangu. Zvapera. Ndokutaura kunobatika. Chete. Uyu kompitisane pankhani ya ufiti. Ko zvino uyu munini wako uyu kosei waizomupinzawo zvakare pana uyu uroyi uyu? Ah, zvinhu achinge ndakataura kuti ndomuda. Okay, kumuda. Eh, kuti aiwa ndingazomusiya wasina chainacho. Awane uchombo. Zvakanaka. Uyu mutenda ufuna kumtsudzura one. Saka murwere wafunga kuti uri kumusunungura here? Ini ndoda kuti apore mwana wangu. Ndikuti mutenda ufuna kumtsudzura one. Ndiri kubvunza kuti murwere uda kumusunungura here kana kuti kwete? Ini ndoda kumusunungura kuti mwana wangu. Zvakanaka. Iwe, iwe kupa sofiti iwe ufuna mafara. Iyewe muroyi wepiri une chekutaura here? Chiripo sekuru. Taura. Ndiri kutaura ndichiti kune ari kuda kundipa uroyi wacho mukoma imi handifarire zvinhu zvakafanana nezvo yakona kundiremedza. Handitombozvide futi Ayi adamfuna kwene kwene. Zvakanaka nokuda kasi mwana wamai vake. Handitombozvide basa sekuru kundida kwacho hakusiro gwara racho rinodiwa munhu. Aikona ndiremedza mukoma so sekuru handina kutaura. Mudhara wakaipa moyo. Aikona ndiremedza zvinhu zvandisina zvandisina mudhara imi. Indavaso. Aikona kundipa uroyi handisi kuda ini handihude. Wakaipa moyo zvechokwadi. Mzukuru. Muzukuru. Muchose pa ufiti. Chimubvisawo pauroyi uyo. Wazvinzwa munini wako uyo? Ndizvozvo. Wazvinzwa? Ndazvinzwa. Mutamisewo pauroyi abude. Wana mwensemi. Iyemi vana mose. Kubwera kumwachita. Kuya kwamaita. Na bzibzi zvachitika. Nezvaitika. Pana panangu pamubisiwa. Pane pamwe here pamuti mavhiringidzwa? Pamuti apapa hatina kunyatsokuona musha. Mabashita yanu pana pambana yapano. Mabhegi enyu panewo here pano abata mabhegi enyu? Mabwera naye mweka. Mai vana moga. Iwe mzukuru. Iwe muzukuru. Pawabwera na bashita yako iyi. Pauya nebhegi rako iri. Kuwana wako hapana munango wako. Kuvana vako kuno umwe here anga anaro vana vako vava. Ah, vana vangu ndingangoti vangu. Bashita ikari nawani. Bhegi ranga rinani? Bhegi iri nderangu inini asi vangu vachingondibatsira kutakura takura semunhu ndiri kudini ndisikunzwa zvakanaka. Ada kuikira vana. Kurati vana ndovakuisira kechi. Ah, aiwa. Chani. Bhegi yako. Ndechani? Ndeyangu. Zvakanaka. Mabva taira. Mamunzwa here kuti atenda nhau yake? Mashi. Zimbachitika zukuru. Asi zvinoitika vazukuru. Ufiti umbachitika. Hongu uroyi hunoitika. Ufiti umbwera pavantu. Uroyi hunouya pavanhu. Nekubwera kwatachita ufiti nkhani ya ufiti idabwera pavantu. Nangwe kuuya kwati nawo chinhu chinonzi uroyi chakaya pachi pavanhu. Pavantu. Unabwera udaringana na muntu. Wakauya watarisana nemunhu. Njira idakonzera kuchoka mumbuyo mwe. Inzira yakagadzirwa kubva kumashure tisati taberekwa isu. Marudza lini zviribe kuyambira. Harisi shura kana kuti bipi harina kutangira paari uyu. Manzwa kutaura? Zvinhu zvagara zviri muropa. Zvinhu zvagara zviri muvanhu kuti uroyi huripo panyika saizvozvi kubva kare kare wacho. Wakakhala ulibe ufiti ali ati ulibe kulemerera. Wainzi kana usina uroyi vakati varume sezvo vaitonzi aiwa hausi murume. Ukhala unaleruka. Kureva kuti unenge uriwo mukadzi. Wakatongorerukawo hauna chiremera. Akayang'ana kuti ufiti ndiye vida. Zvaitsanangurwa kuti kana une uroyi kureva kuti une pfuma ndokunzi varume kana une uroyi paropa rako. Adayang'ana uyu mng'ono wache palibe paangakwanisire kuyang'ana ufiti. Uyu akataurisa akatasawo munin'ina wake akaona kuti hapana vanokwanisa kuwana uroyi. Ndikuti ah uyu mbali wangu. Ndobva kuti ah mwana wamai vangu. Aiwa regai ndimugoverewo zvandinazvo. Tsitsi yakanaka. Dzaitova tsiye nyoro dzaakaita. Iye usagumbuke zvako. Dzaitova tsiye nyoro kunge ranga rudo rwake kubuda uku wanzwa. Akufunda chadii? Anobuda zvechokwadi semwana wamai vake. Usabatikane usagumbuke. Dzaitova tsitsi nerudo wazvinzwa. Aitokupa uve murume. Tsitsi nawepo. Dziri tsitsi kuti uverengwewo pana vamwe varume kunzi murume wanzwa kutaura. Machiteri zviripo kuchita tsanduko ai. Ko dai zvanga zvisina kuchinja. Tsitsi dzacho dzikada pasachiro. Tsenyoro dzake dzanga dzashanda. Kumalizira ukada rodza. Asi kumagumo kwacho iye waitomuka chete waitobhururuka chete kunoroya chete. Iwe udampasa na kumuwenga na kumfuna. Naye wakamupa nokumuvenga nokumuda. Kwete nokumuda kwangu. Tsitsi. Kuda yanga iri mari. Waiti mukoma vatadza. Alibe njiru newe pangufu. Haana godo newe kana jerasi vanokuda. Zvaipira pakuponyeka uku. Zvaipira chete pakuzokanganisika kwazviri kuita uku. Kupata ufiti wacheu. Zvakubata uroyi hwake nhasi. Ndopazvaipira nokurwarisa vacheche vakunguno ramba vachingorasika njere. Ndopazvaipira zvasvika nhasi mufumuke. Sorry. Nemuntu. Munhu Antukwanira nini? Atukwe. Ankonzewa. Anongobatsirwa. Familia. Ihama yokwenyu. Ankaniwa lini? Haarambwe. Familia ni familia. Hama ihama. Mwabva? Wanzwa kutaura? Familia ankaniwa lini tangwe nedzega. Hama harambwe nekuti anzi ibenzi kana kuti ane zvakaipa chainacho. Mungaramba here ukama nekuti anzi nekuti ndizvo? Kureva kuti kuna Mwari chitema imhosva panyika hazvidiwe. Manzwa kutaura? Kukana mwana wadabara tangwe chiremba. Woramba mwana wako abereka kuti anzi kuti chirema ndizvo here zvingabuda? Umukoya. Unomuchengeta. Mira tsiku ya muzungu. Wochimirira nguva yaMwari yekumutonga kwake Mwari kumubvisa panyika. Ukuchita yakukoya zvensezvi. Zvichireva kuti jeri rese rauri kupika kuchengeta chirema ichocho. Mwari ndivo varipo pakuverenga nokutarira nhaka yako ibasa rauri kuita. Ndivo vanozozvikamura nezuva rimwe chete. Hazvina mazuva. Vanozvikamura nokuzvidzima zuva rimwe chete. Nemwe yakadzvidumba. Kana iyeyu aitozorovawo dundundu uyu aitozvitiwo ndini nehuro iyi kukurarama nenyoka iyi aitozvi ndiri murume aita sekuti akasimba chaizvo asi nhasi wasvika una nyanga tayani zvabatwa izvi waita mucheche mucheche wanzwa iwe wapanzwa here waita mucheche wabuda ziya zvinoitika takazvitora sekuru vakatata uchabuda ziya uri pamvuri vese ava ndina buda ziya mese magara apa ndina buda ziya waribuda uri pamvuri ka ziya waribuda mukuru ndiyani pakati penyu apa iyewe nanyangatani iwe ndomainini Ukachoka pombano kuchoka pombano takuchosa ufiti. Kana wabva pano wabvisa urwe iwowo. Wakumbuka kechitatu. Wafunga unoitei kumberi kwari kuenda. Pfungwa dzako ufungei. Takuchosa ufiti ukabviswa urwe pano varwere vorapwa. Kana waenda kumba wafunga unoitei? Hapana zvangu. Hapana. Kakara. Unonogarawo. Kugara zvangu. Zvakabva kumira unzi yanga Ko kana zvazonetsa ozotsvaga futi zvimwe. Ah, Pita kugiresha. Chienda unonamata. Ukhale namboni ya mzungu ukhale kuyangana. Uve neziso rinokutarira nova ziso raMwari nomwanakomana. Kubwerera kakupasa nzeru zakuipa mboni. Kureva kuti pane chese chine chauya chichikuyeuchidza kumashure kwawakabva kuno urombwa. Kureva kuti ziso raMwari rinenge chikuudza kuti aiwa siyana nako kuramba uchinamata zvakaipa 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 zvakaipa. Enda kumasowe wanzwa kutaura. Tembo yamalakale. Nguva yapera kare. Wakura kare. Wakura nechekare. Udzaferesere mbura chena. Kana nguva yekutorwa kwako naMwari ichinge yakwana, ugozotorwa wakachena wakarurama. Kusiya nkuche padziko. Kwete kuzosiya munya panyika. Kusiya milandu yakuipa padziko. Kusiya mhosva yakaipa panyika. Zvakaipa wanzwa kutaura. Kudumbiwa na dzina ndiro lini. Ozotanga kutorumbidzwa nezita risiriro. Lini. Handizvo. Sankange paufiti. Hazvisizvo. Kuzviti ndini Ai. mukono chaiwo pauroyi. Mafaro Zvakaipa. Mashoko akaipa. Kutsimura ndine. Sekuru vari kukutsiura denongo rumwe kamukana nenhau iyi uve Tsimura vari kuchita ku. mutsvene. Kutsiura kwavakuita uku. Funa iwepo bzvikuphada uchite chiya. Zvikanzi ndikutaurira kuti iyewe zvikubate pamwoyo wako urwadziwe. Yanga nenkulumbani iwe kune. Pochitsvakiwa bhuru chairo pakati penyu kuti nderipi muri vaviri. Ndiani? Sorry, ndiani? Ukuziva zvikuchitika nzviponi? Ukuziva nderipi zvikuitika? Kumanga mbwaya kwanyakupfunza. Unoona kusunga imbwa kwevadzidzi vasati vachengeta imbwa muupenyu. Amanga upone. Vanosunga pai? Amanga njira. Munhu asati achengeta imbwa, uzi anosunga pai? Amanga njira. Anosunga muswe achiti ndaisunga. Chitamantha ndikaimanga nkhosi infesera. Apa achitya kuti ndikaisunga muhuro inobva yafa. Amanga njira. Anobva anosunga kumuswe. Apa lero unoda kuchita bzira bzira mchira una upata na ndu. Zvino nhasi musi wako wabatwa ka? Wabatwa ka musi wako? Ah, zvapera sure. Uri kupikisa? Ah, handisi kupikisa. Apa ndifuna iwepo weka ule weka pankani. Zvikanzi nhasi ndauda kuti iwe uchitaura wega pana uye. Kukumbira kunanza kwa udaponyera. Kana kukumbirawo kune vamwe wako vakatadzira. Ndifuna ule weka. Uchitaura wega. Familia zakosi. Nehama dzako idzi. Wamara kuya kufamilia zakosi. Ukapedza kutaura kuhama dzako. Uyu watishkoya aliyembo nemwe. Uyu azotaurawo nemi. Ini nimalizire kukurodzani. Iwo sekuru vazopedzisa kukuroya wakundika kare watova mwana Nyangataniyo mudiki. ipatike ntchito idzi. Nyangatani wacho basa rifambe semufambiro waraita. Mwataya nyanga zanuzi. Wobva waziva kuti nyanga dzenyu shuwa marasa here? Waenza nhau yacho. Toma wale na familia zako Tanga wataura nehama dzako. Tsini zvadaponyera. Pane zvese zvawakavatadzira kumbira ruregerero taura navo isu tiri kuteerera. Taurisa. Ya munin'ina. Please ndiregererewo nezvandakakuita ndichikupumha zvisiri izvo. Ndiregerere munin'ina. Kuzouya kuda no nekutembo newe shaireki zvomunhu uri kuhwarasa ndiregerere mwanangu ndiregererewo tembo please ndapota zvangu ndiregererewo akomana ndimana baba wangu imimi zvinongouya zvinongouyawo. Tembo ungozvinza zviri kutaura ndiregerereiwo ndinatsano yenyu. Ndoda kubvunza Tembo. Bvunzai. Saka pamaizviita Aiwa, taurisa. Imimi pamaidaro Tembo, maihwinei pazvinhu zvakadai? Tembo soka zvinhu zvacho izvi kaizvi zvinhu zvitondinetsawo kana inini so ndozongopera brain vana vangu vakapera brain vairi kusanganisa nomwana uyu handiti zvitonditendedzawo pfungwa kuti chii chiri kukonzeresa nhasi ndakutonzwa kuti chiweti futi aringotendererawo brain ndiregererewo please. Nzuru. Muzukuru. Uchita zvakubva zvakudziva. Ukuda zvekunzwa kana nhau kuiziva. Chete. Saka ndoda kubvunza kuti uyu wandinaye ari kurwara uyu muri kumuregerera here? Kumusunungura Muri here? kumusunungura here? Zvatopera pa zvese izvi zvatopera. Havachapenge vana. Ava. Ah, chiwa nikisi. Kubatwa kwazvaita zvapera. Zvapera. Tembo. Zvinhu zvauya izvi. Hakuna Hakuna zvimwe zvasara izvi. Zvasara zvimwe? Eh. Ah, hapana zvasara. Ndozvamaingoshandisa chete. Ndizvandinge ndichitoshandisawo izvozvi. Hapana chimwe chasara. Tembo, ndinoda kubvunza ndisati ndapedza. Nyanga iyo ndiye yakadapasa uyo. Nyanga ndo yanga yakatambidza yanga iri kumba kuuyu. So munin'ina wanga achida. Satani mukoma wako asana South chikuda. Africa uyu. Hanzvadzi yangu muri kumuziva handiti? Pari. Ehe. Muri kumuziva handiti? Saka imimi zvakanaka here imimi kuti mwana wake para haataura handiti? Haataura handiti? 27 years handiti? Mwana iye ndini ndiri kugezesa tembo. Dai para anga ari mupenyu ari kuriritira mwana wake handiti? Apa ndiri kugezesa mwana iye mwana mukomana. 27 years zvakanaka? Hazvina kunaka. Tembo musadaro. Hazvina kunaka. Musadaro tembo. Shuwa ndiregerei tembo hazvina kunaka. Inini ndoda kuona change kubva kune hanzvadzi yangu iri kurwara, iri kurwara fanike zviri kuita uku. Kana inini futi. Zvakaitika zvakaitika zvakadarika hapana patichagona kuwamutsa. Change ngeibude. Change ngeibude. Munhu uri mumese munhu. Totoda change kubva kwamuri inobva kwatiri. Change ngeibude inini ndizvo ndikutoda izvo kuti change ibude. Imwepo mukumbiriwa. Umwepo nauyo. Iye mamurekerera ambone. Mamusunungura here? Iye wacho takubvunza imi mamusunungura. Pamusoro isepo. Sezvakaita seni ndamuregerera asi ndiri kukumbirawo kuti dzimwe nonguva anogona kudzoka pfungwa. Hapagonawo here kuti ndonoteyawo pamba pangu pacho anogona kudzoka futi. Ndikukumbira sekuru. Here uno ndinembo wakwesa nembo. Nhasi akutemwa nyora. Namankwara kuminari pamuviri pako mina. Nemushonga zvekare unoteya pamba pako. Uchapuwa nepamba pake zvekare iyo rasadzokerera. Mudzabwezera? Unadzokorora? Ya, kudzokerera. Unadzokorora? Wasiya here? Rumbira katatu pa patsokolo panzombo. Chipika katatu pamberi paMwari chaipo. Pika katatu pamberi paMwari chaipo kuti aiwa ndasiya ndasiya taura tinzwa. Ah ndasiya ini ndasiya chokwadi ndasiya. Uchisimudza maoko pamberi paMwari kupikira chacho kuti aiwa handichaziita. Kuda kuti isaini yakuzvipa iyoyo. Ndasiya ndasiya. Namtima utsene? Nemwoyo chaiyo chaiyo. Mwoyo wese. Chakupasa kuti usiye chii? Chakupa kuti usiye chii? Ah kugara nezvakaipa izvi hazvina kunaka. Zvaipira papi? Zvaipira papi? Zvakuipira kuti zvakusandukira manje mhuri dzangu. Mambo yomutsvaka bwino. Mashure muna zvakanaka. Eh. Zvakanakai. Wachoka kaluma. Wabuda ziya. Uri pamvuri. Ndikumbirawo sekuru. Kumbirawo dai vafonere mwana wavo. Ataure nawo izvozvi ndabatwa nenyoka nenyanga achizvitaurira vega vachiudza vana vavo. Ini takaudza kuti vana vangu vauya vakaramba kuuya. Saka toda kuti vataure. Mbare. Ngaataure, fona ataure naye izvozvi. Anayo airtime. Fona uudze vana vako straight. Iwe. Iwe. Ukuna miziro one. Ukunyepera kati kwete. Ah, kwezi kunyepa. Ah, leva chadidi una vana vako. Chiudza chokwadi vana vako kuti chii chaitika. Tsvagai mune musina mazita emunhu. Dzamambo dzega dzapita. All right. Yeah. Muri wakuru. Sunungura here? Hello. Peter. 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 Ndayalo. Peter. Anangu ari apa nazimu zvinenge zvimpadwa nani. Apa ndikureva kuti zvipate kuchita vana ako adziya. Hanzi vamwe taura hanzi pane mudzimu foni dzinobatwa sei? Titakupa mukana fona vana kuvazive. Ndaswera hangu maswera awo. Kuno kusowa ndabatwa nenyoka kuno nonyoka yabatwa kuno kuno masvikiro. Ndabatwa ndinonyoka nenyanga. Nonyanga. Do moziva zvoita zvinhu soka. Zvangowani zvatowaniwa mumba muno zviri mubhachi. Zvakatorwa nani? Mbati. Taura kwakazvitora here? Eh, zviri mujekete tangu inini saka zviripo. Ah, ndakazvitsvaka ndini. Ndokutaura. Eh. Ah, ndikugutsikana. Kadosunungurwa chokwadi. Vari kuto eh? Ndakusunungurwa. Ah, vari kutaura kuti ufanira kusunungura abi yako. Kusunungurwa iyeyo. Eh, ndiri kusunungurwa inini kunoku. Palibe kobiri atikufuna. Hapana mari. Ndiri kusunungurwa nyaya yeuroyi uroyi ka ihuhu. Ah, zvakanaka. Iwe. Eya una mwana wako kuti kuchosewa kwakuchiita kukakatiziwa Muudze mwana kuti kubvisa kwakuita wakumanikidzwa here? Zvauri chokwadi. Uchiripo here? Wanokata ndiye sei yo ufana kutata kwakatora zvinhu zvako iyo feya feya ubatsirwe asi mahara here akuitwa ndatenga kwangana nangana vatani ndatora kwanhengi mushonga waone kwanhengi ndo zvasvitsa apa chete zvasina kumuudza zvobuda here mwana wako wakubara mwana wako wakabereka zvobuda mwana wangu ndatenga uku mwana wangu ndatenga kwakati nekwakati handizvo Tanozoita nharo kuti baba vedu vakapomerwa. Eh. Musaise pamuromo, taurai makadaro inonzwika. Akuchita manyazi nazvo. Hautonyarawo nazvo. Ehe, ndati inini zvinhu zviye kwandakazvitora ndakazvitora kwachimugwariti nokwamazambiya kwachimugwariti kumere maundi nokwamazambiya ee ehe ivavo tu chete aiwa inini zvabuda pachena kwandiri ka kuti ndo zvinhu zvindoshanda nazvo izvozvi ndizvozvo Chokwadi. Ndizvo zvitembo. Ndizvozvo. Ah, ndizvozvo mwanangu. Ndizvozvo. Unorarama upenyu hwakanaka. Okay. Mwana wako wakuuza. Mwana wako wakuuza. Wabva mafara ndare ana mafara uya. Wabva mashoko ane mwana nekuti ane zvimwe chete. Yakaenda nasekuru. Zvimwe chete. Babashi. Nkhani ya lapashi awa. Nkhani yawa waibva. Panango mafara nawo ndifuna kuti nawo. Mukomana nawo uya wainzwa pamwe ungadai une kutaura anoda kuti utandare nawo umbotaurawo eh, chako chauinacho kumoyo zvakanaka. Eh, sekuru inini ndiri kuda kunzwisisa kuti matambudziko anga ari kusangana nemhuri manga muchimaona e, vana vanga vachirwara manga muchivaona asi hamuna sababa hamuna kusumuka kuti musunungure vana venyu e, zvakadaro zvinhu zvamuri kushandisa zviri kukonzeresa urwere uyu muri kutotora muchigovera panzvimbo yekuti mutsvage kuti mozviparadza sei mhuri yenyu ipore nei manga musiri kugona kunyevenutsa mwoyo wenyu makatarisa vana vanga vachirwara makatarisa vana vane matambudziko kuti muvasunungure moregera kutogovera kune vamwe asi motsvaga kuti zviparadzwe chii changa chimisa izvozvo mm, zvinhu zvacho izvozvo soka zvinhu zvaingouya usingaziviwo kuti chii chiri kuitika ndaitoshairwa futi pfungwa dzacho kana ininiwo pandiri panapa ndaitoshaya kuti chii chiri kukonzeresa kuenda kuvana zvichienda kwandiri chii chiri kukonzeresa ndizvo zvimwe zvacho zvaikumpasa ukampasa kumbuka kumpasa chiyani paukapa uyu waifunga kuti kumupei uchigovera uyu waiti ukumupa chii unoona chiitika zvinhu izvi zvinhu izvi zvinenge zvinongofamba usingazivi kuti wakudini wakutambidza. Asi iwe pache zvakanotaura kuti no ndakamupa ndoti ndinomuda here? Nhasi kupedzisa topataura nhau yechokwadi hatitodzoka kumashure zvekare. Eh. Haunambotaura here kuti no ndakamupa ndoti munin'ina wangu sho ndo ndakaona ndinomuda ndisa ndakamuta ndakamugamuchidza. Nhau yacho wakaitaura? Ndakazvitaura izvozvo. Usataure kuti anzi zvinoitika zvinoitika. Taura chokwadi chako chinova chokwadi. Zvakukubvunza uyu ubva mupindura. Tobva tatipa kuti zve kwatikuenda. Sekuru vanyarara taura nayo uyu. Eh, ndizvozvo. Ini uyu ndakamupa ini ndichiti semunhu ndinodawo. Ndizvo zviripo vakuru. Aiwa, rudo rwenyu ndiri kurunzwa sekuru. Asi mubvunzo wangu, alright, rege ndidzoke ndakadai. Ndiri kuti sekuru, muri kuona matambudziko ari kusangana nevana muri kuona kurwara kuri kuita mhuri yenyu handiti muri kuziva kuti makasumuka netsoka dzenyu mukaenda kwamuzambia mukaenda kumary mount mune zvinhu zvamakanopiwa handiti mhuri ine matambudziko yairi kusangana nayo chii changa chichikutadzisai imimi sababa kusimuka motsvaga kuti mungazviparadze sei mhuri yenyu ipone chii changa chichikutadzisai kudaro uyezve Nei moyo wenyu mamuri kutadza kuusunungura kuti muporese mhuri yese? Tombomira kutarisana nerudo rwakanangana nemunhu one. Muporesa mhuri yese, mhuri yenyu yese yofara. Ndingisingazvifungi bamufunge henyu. Ndingisingazvifungi bo izvozvo kuti zvichasvika pakudai so ndingisingazvifungi kuti uchabatwa. Saka nyanga iyi yamanga makapa munin'ina wenyu uyu maida kuti aishandisei? Nyanga iyoyo itsoka anga chingoti so chi so chinhu chinoita kuti kuti pamwe anogona kuzobatsirikawo mukurarama. Kubatsirika sei? Nekuti mati munomuda ka eh, zvichireva kuti makamupa murudo. Murudo imomo maida kuti azvibatsire sei? Ah, anowanawo pamwe munhu anomutadzira ushe yawo. Vamukurwarisa vakakutadzirai. Vamukurwarisa. Eh. Ah, vana chavanitadzira. Kose mai washera wasina kumutadzira. Elekana bwere pana uyo. Akashera moda upone. Tikuna business. Mumuse adzokere kune uyu kuti tizive kuti ko aisheya nenzira ipi. Zvakanaka hapana chakamboipa. Uyo ndamupasira na njira ipone. Uyu wakamupa nenzira ipi? Ah, basa rero rekuroya izvi rinoita. Anachitwatana achititani. Aka hanzi waitewo kana awana munhu anomunetsa azodiwo. Eh. Ozopfuura. Eh, Nenyanga. Nenyanga. Iwe pokadai mana chani. Saka iwe wanga wasarawo nechi? Ndanga ndasarawo nenyoka iyi. Okay. Zvakanaka. Saka imimi nenyanga iyi musati mava munin'ina wenyu makapfura vangani nenyanga iyi? Pandakapfura inini ndinongoti Higginson kuita give it. Taurisa. Ndinongoti give it kuita ngi Wilfred kuita nezviya pari 5 Vanga vasiri vemumhuri. Mukoma wedu ndibaba wavo nehanzvadzi yavo. Saka inini wacho Wilfred mwana wavo. Chandinoda kunzwisisa sekuru, hanti mati munin'ina wenyu makanga mamupa kuti akawana anomugumburisa e, anokwanisawo kumupfuura kana kuti kuzvirwira nechinhu chamanga mamupa handiti? Ava vamakapfuura ava vakanga vakutadzirai here? Uye chii chavanga vakutadzirai chakaita kuti mutadze kuvaregerera sevanhu vemumhuri menyu mobva mavapfuura? Sida kumangisa mutima wangu. Chakusunga moyo chii? Ah, parapa chakanditadzira beni. Imwe chete dzinongosumuka. Wagumbuka chii? Hapana chinenge wanditadzira. Tongoti mweya. Mweya. Iwo wokuroya wacho. Mweya wokuroya. Hauna tsitsi. Ah, mweya wacho hauna tsitsi uyu. Zvakanaka. Iwepo uri uri tsitsi. Saka izvo uri zvauri izvo usina kushanduka kana kumuka kwati tsitsi hauna here izvozvo? Inini? Eh, usina kushanduka uri zvauri izvi, tsitsi hauna. Anoita tsitsi inini. Asi kana mweya wacho ukazobata. Zvikakhala zvakupata unobva Zvikakubata unonzwa sei? Kana zvatondibatawo so ndomukirawo kuti zvinhu zvinenge zvatenda. Unzi atanzwa pari. Saka unozoziva sei zvakubata unonzwei? Apa hapana chindinomboziva ini. Hapana chindinomboziva kuti unoita sei? Kuti zvinhu zvafamba sei izvi. Unoteerani? Unoita sei? Ah, kutaura chokwadi suka. Hapana maziviro endinoita ba. Mutongeri kana waamo chete. Pamakatambidza sekuru ava makavatambidza sei nekuti vari kuratidza kuti vanga vasingatozvizivi kuti makavapa uroyi makavatambidza sei mweya ukaenda hama uchienda kwaari weyangu kusvikira atoona zvesu iye asingazvizivi kuti chii chindinacho Sekuru, ndoda kuuya kwamuri. E, hamuna here e, chaikuratidzaiwo kuti pane zvinhu zvandapiwa zvichida hope zvichida kana zvamaisangana nazvo hapana zvamaiona? Pamusoro isekuru, zvandaiona zvaiva zviripo kazhinji kacho kana ndichinge ndakarara kubva nguva yatinorara yokuma 8 9 kusvika midnight kuma 12 pamusoro pomarata paitanga panofamba chinhu Zvinondinetsa kuti chii ndobva panguva iyoyo kana kuti panguva dzokuma 12 zvakare ndinonokerwa pamusuwo apo kuti gogogogo pamusuwo apo ndinonobuda ndotoudza mudzimai kuti ah, pamwe panenge pasvika munhu padhuze ndikabuda pamba hapana munhu ndotodzoka ndakutoudza mumwe wangu kuti ko panze hapana munhu awa handizivi kuti ndiani ari kunoka panze apa zvimwe zvaindiratidza izvozvo sekuru Eh, sekuru ndimi here mainonoka padhoo Zvekunoka padhoo izvi ndisingazivi pamweya iwe unenge uchienda wacho womunoka. Eh. Sungurira chadii pari pekusungurira pasina mara. Taura chokwadi pasina kutendera tinopedza nyama yako Ah, ndizvozvo. Ndizvozvo mweya waenda Ndizvozvo zvipi? Zvekuenda kunoka pamusuwo. Akapinda mbani? Aenda wacho ndiani? Chinhu changu ichi. Okay. Chaienda kunonokera kuti chiende navo kupi? Because kana chinhu chanoka kana kuti padho panokwa ka munhu arikuda kukuona kana kuti arikuda kubuda newe. Ah, icho chaingoratidza kuti chinhu chinoratidza kuti munhu pano chinhu chauya chaenda ipapo chinge ndichida kuti ndiitewo mabasa nayo yangu Ndopanoda kuti munyatsojekesa sekuru kuti maida kubuda nawo here kana kuti makanga mangovapa chinhu chii chaita kuti padhoo panokwe maida kubuda nawo here kana kuti jekesai ipapo ndingaida kubuda nawo ndichikumbira kubvunza ndichikumbira kubvunzawo imimi vangu kuti inini ndainokerwawo zvakare maida kundipa huro here every day ndagara ndakanokerwa especially kuma 12 ndaitanga kunzwa voice remunhu wemurume ndozonzwa voice remukadzi rimwe zuva maiva zvakachinjwa maida kundipa huro here handidi kunyepawo zvangu ivo vako iwewe haana kusvika Wazhinji ini ndisingatorare nekunokerwa. Ana dzafika kwacho uyu. Ndofunga muchembera ndakatombovaudza. Kuti akasvika kwake uyu munini wako uyu. Munini wako ndiye akasvika. Ini aida kubvunzawo kuti kumba kwemukomana uyu anga achirwara uyu pane chamaa makaisa here chaita chaikonzeresa kuti avhiringidzike Hatiwaona zvekumba. pane chinhu chaigarapo here chamaa makaisa chekuti zvikangomubata chinhu ichocho ndo Hanzi uyu chinomukonzeresa aiona nyoka. Akasisira zvikwambo. Aiona zvikwambo. Akasisira gondwa. Achiona magondo achiruka. Zvimukwawava. Eh, zvima zvimipurwa. Akazvisisira. Aizviona zvese izvozvo. Saka une chawakaisa kana kuti zvaingobvawo kwako zvichienda ko zvichidzoka. Apa njoka taisisira. Nyoka taiona shuwa. Nyanga taisisira. Nyanga taiona. Akwava palibe. Eh, mipuro ndoisipa apa. Mashuya ambabzviona. Asi iye anozviona. Saka toti ichi. Ah, ipapo zvifanike zvafanana neizvozvo izvo. Bunza kana pane mweya wakaipa soka unongomhanya kutenderedza pfungwa dzemunhu. Apa apo nzero dzako dzimwe mwino. Iyo ndiyo njere dzako dzanyatsa kuti tsvikiti. Pane zvino. Eh. Hadzisi kurasika. Uri kurwara here? Aiwa. Ngenyasara. Unopenga? Ah, ndipenge. Uri bwino bwino. Uri right right. Ndakambopenga. Ah, tsopa nomba uri bwino. Izvo zvinhasi kutaura kuita uri uri right. Eh, ndi right. Hapana dambudziko rokasika njere. Ah. Una una chinangu chawapasa kuti umami umami. Wapiwa mushonga kuti umwe here panapa? Mene pane chimwe chawapiwa. Ah, ndakuwa. Udaledzera? Wakadhakwa? Ah, ndakumwa doro bene. Ufiti ngwani? Uroyi ndehwani uhu? Ndewangu. Chadidi? Ichokwadi. Chokwadi. Zvakanaka. Udatenga kuona kwa. Wautora kupi nekupi? Kwachimugwariti nokwamazambia. Lero unokumbuka tsviponi. Nhasi izvozvi Tsiko yaiyo. wafunga zvipi pazuva ranhasi nezvavapo Naizvi zvazvipata. zvabatwa izvi? Toda kuti une zvokuzviita zvipisi kana muchigona kuzviita zviite zvipisi handichada futi uroyi ini. Iwe pongwanisa rini? Iwe waugona kupisa? Kupisa. Kuita sei? Ah ah, uri ari makwanisira kwanisira. Wati iwewo kana muchigona kupisa pisai saka anogona ndiani iwe waugona kupisawo here? Ah, andirigone bene. Tangwa Nokuda kwe- vachita maintenance. Atsukuru Vazukuru zvingachitika. wangu zvinoitika. Ufiti ni muntu. Muroyi munhu, Ufiti ungabuya kumuntu. uroyi unouya pamunhu. Ni familia pomwe. Ihama zvekare. Palibe watingamwiki. Hapana kwatinomurasira. Wanache ndimwepo. Vana vake ndimi, Anyakumkoya yamu ndimwepo. vanyanya kumuchekera ndimi zvekare. Anyakurodziwa ndimwepo. Ndimi zvekare vekuroyiwa. Kureva kuti Ndambo mumuregerere. sekuru vari kutaiwa ndiri kukumbira kuti mumusunungure panhau iyi. Musaita godo kana ukasha naye. Wongu mukanza chipupura saizvozvi kureva kuti azvininipisa azvisunungura. Handizvo? Akafuna kumalani. Aida kukupedzai Zvacho zvadayangana yeka. izvo zvake zvakatsvaga ega Zvamumira. zvamuremera nhasi. Akafuna familia kudya mwepo. Zvakudawo ukama kuti iyemi mudyiwe zvirarame. Mazvimwepo chifamilia mwamutsudzura. Asi iyemi ukama wacho wekudyiwa vacho ndimi mapa kuti asunungurwe. Muri kutsudzura ndenda yebasa. Hamuna kusunungura murwere chete. Mwe mamutsudzura pomwe. Nayewo zvekare iye muroyi wacho mamusunungura zvekare. Akari muperezo. Anga ari mujere Zvikamunesa. zvaitomutambudza. Chadii chadii zvikamunesa. Chokwadi chokwadi zvaimutambudza. Akari muperezo. Anga ari panguva yakaoma mujeri chaimo. Ndarumbira. Zvakare ndiri kupika nasekunyakatari vari kupika zvechokwadi anga ari mujeri uyu. Muperezo. Lero mwamutsudzura. Nhasi mamusunungura Tembo yekurodzana zvakari zvacheka. kureva kuti nguva yekukuroyai Zvakari zvacheka. zvanga zviri zvake ega. Lero uno zvafuna mwe mwe. Nhasi zvakuda iyemi veukama Mazviona? Mazviona kufamba kwakundira upenyu. Zvakumanika zvifana familia yeyo. Zvawanika nhasi zvoda veukama ka. Handizvo? Weka ukazvimana. Wega unozvipedza here? Ah, Watandisana nani? Wabatsirwa nani? Ndanobatsirwa nevana vanga. Ndiye familia zako. Ndo hama dzako. Ndidzo hama dzangu chero vana Ndidzo hama dzangu. Urekeretu. Kubva nhasi ibva wasiya tange gume. Upite pamphambano ukafe ukafe. Yende pamaradzano unopfira kuti pfi. Namata pomwepo. Wopfira mate ipapo. Utome ukonzedwa. Utange wagadzirwa Lero kubva nhasi uime ufiti. umire kuroya Kukumana kuleni yawo ufiti wapita pansi. kuzokuwana zvekare kumusangano wevaroyi waenda kumakuva wafa Kumana wapita pansi. kuzokuona zvekare uchiroya wafa Ndikugosha lini? handisi kukutyisa Ubwere kuleni yawo. asi uya tisangane kumusangano wacho wevaroyi uya Udzakumana dzenda yadzo ndacho. ugozoona kuti zvataurwa izvi uchazviwana here kana kuti inema Ndarevadi. Zvandataura ndochokwadi. Lero uno signasawe yaikwana ini. Nhasi signature ndo yavari kusaina sekuru Nyangatani. Ine sinari. Ndo vari kusaina Pakani yako. panhau yako. Wachita chitsoka. Waita jambwa tumunyama. Ufiti wako uwu. Uroyi wako uwu. Wausira kuchitsiru. Wausira pabenzi. Nerekera rini. Handifi ndakakuregerera. Kana kupata kupata. Ndikange ndakubata saizvizvi ndakubata. Zvakuwawa lero. Zvakurwadza nhasi. Usiya ufiti kuchoka munjira muna ine. Chisiya uroyi hwacho kubva pana sekunyangatani. Mbira kunepo chakuti ukakhala wasiya ufiti bwerera kukeresha. Zvikanzi chandiri kupikira paropa rako ndiri kuti ukange wasiya uroyi dzoka enda kuchechi unonamata. Weka iwepo mtendayo ungamurekereri na mafara va. Iyewe wega murwere wagona kumusunungura nemashoko chete. Unokwanisa nemphiko ungadziyeti zvitachosesa. Haukwanise kana mhiko chaidzo haudzikwanisi kuziziva kuti ndabvisisa haugona kumusunungura. Zvachoseva reka Hongu ndikutendese. zvabviswa rega chirega ndikubatsire. Ndamala kutsudzura nayo. Ndapedza kusunungura mwana uyu. Uzalefa because nei kundipasa kopo yachipota pota. Wozotaura shoko rako rimwe chete kana kuti kuzopawo sekuru kapu yakaita seiyi eh, eh, zvidoro eh, zvechivanhu zvingave super kana kuti 7 days kana kuti scud Iwe pana wakutaura pana nhau yako. Iyewe nasekuru Nyangatani makambotukana rimwe zuva. Mune mhosva. Kana kukubata kwavakuita. Nhasi sekuru Nyangatani ndovakubata huroyi. Vakufumura zvechokwadi. Izvozvo wasara wakapfekenura wakashama. Uri pedzi izvozvo. Nyangwe kupfekenura kwavaita anzi une hasha neni. Une godo navo sekuru Nyangatani. Une godo navo. Uri kufara kana kuti kwete kumabatiro awaitwa? Aiwa, zvatonditakanurawo zvinhu izvozvi. Zvekutonditakanura kutotasarawo ndakachena. Mambo mukafuna kusiyawo nei? Kumashure kwese kwawakabva wanga nepfungwa yekusiya here uroyi ukati oh, kwete? Panangu wasiya nakana upata. Kana kuti wasiya uroyi unoda kuti nhasi wabatwa? Ya kana hakuna chinhu. Hakuna kana chidiki. Ende zvino kurofa chidini. Nengutukwana. Zvakanzi ndinokutuka iwe. Ukandibva ndana nengutukwana natukwana kare. Zvikanzi kwanzi ndinokutuka ure ndakutuka nechekare. Mafara aibe kupfeka na pamuromo ka. Eh, shoko racho harina kunzwika nepakamwa chete. Mashi mtima ndakutukwana. Asi nechomoyo mangu ndakutuka nechekare. Chaiya ndikupasi nengutukwana natukwana kare. Nokuti chandipa kuti nditi ndichakutuka ndakutuka nechekare. Noti iwe wakajairira. Vakakujaidza. Kuvaprofita kwamunoenda kwacho ikoko. Kunga kwamunoenda ikoko. Vachikuregerera neuroyi hwako uhu. Vakakujaidza kuipa. Wakajaidzwa. Vaitotaura kuti uyai kumusha kumaprofita uko hapana zvavanondiita mudaro. Vaida kuti maprofita kumusha uko. Akatudzukira mwene. Hanzi akapusa uyu. Ayo andina zvandaiziva manje kuti. Mazhi lero uno ndichiteteri. Asi nhasi uno ndakudai. Iwepo. Iwewe. Pana uri pekubiri alamina. Kana usina mari yereza. Angupasa vana. Vana vachakupa mari yereza. Kana mwende yako na manje yako. Iyewe netsoka dzako nemaoko ako. Uye nokutenga reza kushop. Uye nayo pano. Ubvise uroyi utemwe nyora. Tizoona ucharoya zvikare here. Zvapera zvapera. Ishwa dzine nguva yekubuda wazwa. Dzozosvika zvikare nguva yekuzomira kubuda pachuru ishwa. Nhasi kureva kuti ishwa dzee dzadii? Dzamira kubuda pachuru, churu chacho chavharwa. Nyanga tayani. Marasa kana asi nyanga dzenyu chirasaika idzi. Pane mwana kutaura? Inini ndoda kubvunza kuti varegerera vana vese here ava vavanga vachirasisa njera? Ombodzi. Kana tumwe chete. Asara kumba. Ah, mafara yako ndikutsinhira. Shoko rako anzi ndototsinhira kuti waregerera wese waregerera vese reka ndewe one chete. Maregerera wese te. Eh, Hazvichaoneka futi. Hazvichaoneka. Handiti ka. Eh. Tasunga. Eh, ah, Tikazviona toziva kuti ndimi temo. aiwa pamwe panenge papindawo mumwe. Ndati inini tikazviona toziva kuti ndimi temo. Because ipapa handiti tazviona ndimi. Eh, tese. Ndati tikazviona futi ndiyani? Muti ndini. Zvakanaka. Pane mwana kutaura? Hongu sekuru. Kumusha kwedu kwamukacherera mushonga. Amai vauda kuenda kumusha. Mukupa igadzisa sei apa? Ah, Tembo kutaura chokwadi inini suka. Apa chino ndikutaura ini kuti chi zvoita mweya suka urungoenda zvayo Kwakuendekere kumusha. Ah, kunoendeka. Apo hamuchatiurai? Ah, tiri kudaro Aiwa tikutya tezvibata ka. Tezvibata. Tezvibata tikutya. Zvatopera panapa komana. Mombe nemombe vakapinza. Mubvunzo wamwe wamukataura kuti wamaibata nawo zvakamira sei apa? Upi wandaibata nawo wapi? Baba wenyu. Baba vako. Baba vako. Bambo vako. Oh, shaburi. Shaburi uye inini woga. Tatotanga kutomuonawo pagirasi paye. Eh, kuti ndibatewo naye mabasa aya. Ana kubata naye. Iwe unorodza wega. Iwe unoroya wega. Eh? Unorodza Unorodza nani wani? Unorodza nani nani? Ah, ndaizviitirawo ndini ndega. Nawani? Nani zvikare wega. Eh, ndega. Uyu nyanga unopasa. Unyanga yokapo yakasingaroyi here? Ah, zvokuuya uya. Ugongori kumudzidzisawo ini. Zvakanaka, ah, tara zvakanaka. Vamwe vacho kudhara taburitsa mari dzakawanda mukutiita semari dzedu nekuti ite maiziva zvamuri kuita ka tichifamba kwese kwana sekuru kanengo takakuenda zvakashaya basa takauya kuno mari dzedu dzichipera. Mukutiita sei mari dzedu apa? Because hazvisi zvemari izvi. Takabudisa mari dzakawanda kuti tizosvike kubatwa nyoka yenyu. Timbosuka ndokutaurirai vana vangu ini. Zvinhu zvaitika izvi kaizvi zvaitika shuwa. Asi kuti chi kuti ndiwane mari imi dzamakaburitsa handidi kunyepera munhu. Adzukuru. Vazukuru. Makamukonzesa. Kana muchigadzirisa. Ndambode kumukumbukira nkhani yekuti mwachosa izvi. Kwete kuramba muchimufungira nhau yekuti tine zvatawesta. Chakumanzere napo tichidzika nemwa mose. Chabata kurudyi achifanira kuzikamwa kuruboshwe. Ndambode kuchita nkhani muyana napo. Kwete kuita nhau muchitarisa kuti tine zvatawesta. Ndigere yamwachita iyi. Ihondo yamarwisa iyi. Mweya akafanana nosiya zvache. Iyeyo yanga asingatodawo kuzvisiya. Mwachita kumumenyera gera. Maita tomurovera hondo. Kurwisa kwamaita uko. Akazvifuna. Aizvida muridzi. Pamwepo munosunura. Ipapo mamupfekenura. Asara pedzi. Asara akashama. Mupfereni sisi. Chimunzura inyasha. Nangoni muyangana kuti zvamda chose zviri apa. Kwete kuzomutarisa kuti hatine zvatakabvisa zvatakawesta chaizvo. Ini ndima ngunza wapo. Iwewo sekuru zvakare vakubatsire vacho mweya unozorwadza. Mubvisire mubvisirei. Chiitaiwo mweya wenyasha. Mweya wekubereka, mweya wekurera. Kuda kuti nyora ndo dzichamupedzera nhau. Nharo dzake dzichaperera panyora paya paya. Kupera kweuroyi kuchaonekera zvakare panyora idzodzo. Zvakanaka. Nharo dzake dzichazowanika pakati pake nasekuru Nyangatani vari vangani? Vari vaviri. Iye mesururukai. Asi nhau maipa. Asi mavapa hondo yacho. Ndo yakurwisiwa. Ndamuyamba kare. Vamutanga kare. Ndamumenya kumanzere. Zvikanzi ndamuruwa nekuruboshwe. Kumubatira chache. Ndamubatira chache. Uye ndapana njoka. Nyoka ndaibata. Iwepo ndambano mamuna mbani. Iyewe. Nanyanga ndiani murume newe? Amenyewepo ndambano mbani. Iwewe nanyanga tani ndiani anorohwa? Iwewe nanyanga tani anorohwa ndiani? Ah, anorohwa ini. Anorohwa. Iwe warohwa chokwadi? Ah, ndarohwa shuwa zvekupedzisira. Ndiwe mai nini? Eh. Ika manja. Zvakanzi chiisa maoko kuti zive kuti shuwa uri mukadzi. Ndiuze ndizito. Chitaura ndimi varume vangu zvechokwadi. Ndizito Chitaura kuti azive kuti wakunika. Reva ndakafara ndi. Taura neshoko rako chaizvo chaizvo. Naini. Ah, ndakundikana ini. Muri wakuru. Muri wakuru. Ndakuposa napakoni. Ndakukunda nepapi? Ndakukunda nepapi? Aiwa, zvamaita izvi zvese zvaonekwa nevanhu. Zviri pachena. Zvakanakai. Wainzwa? Wakarama mafana. Kana wapedza kutaura iwe, tovasunungurawo. Tione kufamba zvimwe. Aiwa, tichipendera ndoda kungobvunza hangu mubvunzo wani sekuru. Hanti apa machipiswa mabvuma kuti muri mainini. Ko vamwe vaiva vamaimbofamba navo kana kuti vamwe vamaigarisana navo vakakugumburai zvapera hamusisina zvimwe zvamuchanotsvaga? Ndinotaura baini kana chimwe chimwe chete. Hapana ba. Aiwa, totenda. Zvakanakai. Tsudzukani mupite kuna mbuya kunsha uko. Tambanukai muende kuseri kuna mbuya kuseri uko. Muyongonodwe. Muende munosunungurwa ikoko. Mugezeswe mishonga. Izvi zvimachesedwa izvi. Izvi zvabviswa izvi. Pafunika mbuzi. Pari kudiwa mbudzi yakabereka kare. Mbudzi hadzi yakabereka kare. Yakushokesa izvo. Inova ine ropa rinoshandiswa mukupisa izvi. Yakabereka kana kuti yakasvodza. Pafunika nguo. Pari kuda mucheka Retso. werudzi rweretso. Mashiri afedre. Uri webhuruu sewamakagarira uhu. Dash middle. Mamita anokwana kuita mangani? 10. Nguva nyarugwe. Poda zvakare mucheka wembada rudzi urwu. Dash middle. Mamita zvakare mangani? 10. Zvakanaka. Pafunika mhiripiri. Pauda mhiripiri. Ziwiri. Mbiri. Kurera nguyu nauyu. Zvikamirisikidza uyu nemunin'ina wake uyu. Pafunika tsingano. Pauda tsono. Ziwiri. Mbiri zvakare. Kurera nguyu nauyu. Zvikamirisikidza iyeye nemunin'ina wake. Akara apitira kusokorona kufititi malizire mbufu. Kana vachinge vaenderera mberi neuroyi tobva tavapedzera pauroyi ipapo. Tobva tavaonesa. Napoti story tibe kuimali. Kwete kungotaura history tisina kuipedza nhau yacho. Palibe chilapi chilibe nedzimbuno. Hapana chirahwe chinotaurwa chisina chisina anochi anodudzira chirahwe ichocho. Chakare chinzano? Chingave chingano here? Chinzano negumha. Chirahwe kana kuti kunyepa? Chinzano. Ingano here kana kuti kunyepa? Chinzano ndigumha chinzanocho. Chinonzi chingano. Manyepo. Muntu anzvimara anzvireva kuti manyepo. Nokuti munhu anotaura ngano yake kusvika kumagumo. Chirapi chimira munangwa nsumbusura. Chirahwe chinomirira mumwe anozodudzira. Awa chirapi chawo achita. Zvikareva kuti chirahwe eh, chirahwe chawo ava chaitwa. Chenjoka na nyanga. Chenyoka ine nyanga. Eh kanda somuzi. Chiregai sekuru vadudzire. Wanzwa kutaura? Mukara mwashetera palamina. Munenge mashetera pareza. Munambika mambuyo. Munochekwa pamatako. Mudzongero. Munokuvara. Zviri kubatika? Mureke murekere. Kana masiya ibvai madii? Simbika. Masiya wogezeswa. Mashinengudziva nemwe mfishi. Zvikanzi asi ndinokuzivai yei maroyi. Muna yakuipa. Mune mwoyo yakaipa. Muna ntima yachikazi. Mune mwoyo wechikadzi. Mungaimikerine muri bene kuyaiza. Hamugoni kupedza kubika musina kurava munyu kuti Netere mugwagwa. kana ringadere chanyu kuti bika kudai mukadzi. Munyera pantiko. Anobva aroita pamugoti onanzva kuti mane munyu here. Ndo zvakaita Wachidozinji. kana kuti hundi yawanda yakaita shomeka. Zvipa pensini. Zvese zvamunozvinzwa izvozvo. Ndime muna mfishi. Ndo mwoyo yamuinayo iyemi varoyi. Palibe nyangwa mizi. Hapana chamumborinyepera. Ufitira choka nako. Uroyi ihwohwo takabva nako naikoko. Ifiti kalodza kana. Tisu takatanga kuroya tichiri vapenyu kwete iyewe. Lero ndakulantsiyana video. Kureva kuti nhasi takuti vachisiyai uroyi nokuti takazviona kuipa kwazvo nokunaka kwazvo Ndokuipa. zvakaipa Malambumba. zvinopedza mhuri. Usara nawani. Unosara nani naiwe? Akhala wachekeresera mwanayo. Alright, kana wachekeresa mwana uyo unosara nani? Ah, zvakatipa. Zvakatipa. Kupera mwono wako uyo. Alright, kana wauraya munina wako unosara nani zvikare? Ya, zvinotipa chiwati zvayo. Uchenjere. Zvikanzi chichenjera iwe. Handizvo. Wapanzwa? Ukandikumana ndakuchosera mano kusekerera iwe. Ukaona ndakubvisira mazino pachena ndichikusekerera Ni ukali. kubatikana. Mano yaine yawe kumanika lini penseni penseni. Mazino angu haangooneka pachena nguva Chitangari yanyarugwe. nenguva. Yaenda semazino embada. Nekusekerera nkhani yaukalipa. Ndinokunyemwerera nokubatikana. Wanzwa? Ndekerere hapa natukwana kale. Zvikanzi ndirege izvo ndakutuka kare. Ndakalipa mwe. Ndatobatikana kare nemuitiro wako uyu. Wanzwa kutaura kwandiri kuita? Handizvo zvauri kuita. Wapanzwa? Pasene kubira abyanganire kale. Mupei mari uyo anotsvaka ega reza dzake. Namwende yake. Netsoka dzake. Pachitawira muperekeze. Paita waviri anomuperekedza. Ajesu kubiri manja mwacho. Abvise mari mumaoko make. Aperedza basa lamina kunkuno. Auye nereza yachatenga auye azoipereka muno nega zvake nerwoko rwani rwake. Ajubayeka. Azviuraya ega. Mirando. Imhosva. Imhosva here? Zvakanaka. Zvakanaka iyi. Sekuda kubvunza ivhu repamba kumusha takauya naro nerepamba pemukomana. Munza basa pashi. Munozova vakomana. Kale nacho. Imonochengetai. Endai naye atsvageredza nokurumidza. Ngatisunungukei. Panoda kubvunza padiki nekuti ko wavari kupa huroyi wacho havadi reza uye Amba kule mwe. Iye inga anotenga reza. Rimara ndini ndikutse. Nhau iri kupedzwa nasekuru iyoyo. Zvakanaka. Ativhurei pamukova tisununguke. Waenda bire, waenda bire. Yeah, yeah. Yeah, yeah, wenda mbire. Waenda bire nimutewere. Yeah, yeah. Yeah, yeah, wenda mbire. Waenda bire. Wendera, yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, wenda mbire. Ndambire, wenda mbire. Yeah. Oh, yeah. Ah, wenda mbire. Batani moko mairi, moko mairi. Right. Ah, Chaida muridzi wachene. Nguva manje hatingoshanda mimoga chete. Wachene ngauyarowa. Muroi comrade vachiri kufamba famba. Ruwai zvekuti dhuruwai pese pari kufamba pese pari pazororo. Ruwai baba. Ruwai baba. Ivhura kuti ioneke. Nemoto inovhurika. Aiwa, shoko mataura akanaka. Muti usavhura kuti ionekwe. Ah, handida kuti uvhurwe kuti ionekwe. Unoita zvinopiswa. Haya makuruwana. Kuda uchi, kuda uchi. Kuda chimuti chekuchiswededza chiende apo pamoto chapo chapo. Eh? Zvinoita chete. Batai musi uyu. Ndibate chete. Siyana nazvo. Nokuwana nazvo. Havachiri nenharo plus. Ah, blaz vachiri nenharo. Zvavhariwa zvinozoputika. Yeah. Zvaiswa ipapo. Irapa irapa. Emuone. Yamuone zvairi. Suruka kupedza zvigubhu zvese pasina chapfava. Nopera isina kufa. Hayi hombe ha mudhara ndichiitane. Ane madhini yake mudhara. Vakanyanya mudhara. Vakanyanya. Ah, ah, ah. Kana masvetukirana yakangwara zvakaipa iwe. Waiona ka? Haibatiki zvekumhanya. Vari pagirazi? Vanoda kutotiza yepagirazi. Pari sekuru akanyanya. Bata nyoka yemutera uyu. Ari kuroya vana ava. Ine ufitira padawepo. Zvikanzi uroyi ini ndabata iyewe. Ya ndini shuwa ndakatora zvinhu. Ndini muroyi. Tangu yanyu kulepera kuzvipata Zvino- nekutaya wo ukabwezera kwanakachira. Uri kukundika kuti upedze nhau iyi. Ko wadii hako waenda kunodzorera kwawakazvitora? Hakuchisina ba vanhu vacho vakatofa. Kuzvitaya unchitata. Ko kungozvitakurawo uchinozvirasa hazvibude? Suti zvawakaita iwe wakatocherera cherera ndiwo vanhu vacho vakandasheedza kuti uyai mundigadzirirewo vakacherera pasi munzira dzandinofamba nadzo dzekubva pamukova. Muzukuru. Muzukuru. Zvinhu zvandikuda zvafiti nao zvakumbira panzi ndikuda ndikuda zvinhu zvaunazvo. Nhau yandiri kutaura yeuroyi handisi kutaura nhau yemishonga yawakacherera pasi. Una zvinhu zvina moyo pamwe. Ndiri kutaura nhau yezvipenyu zviri kutekaira mukati memusha wako izvozvi. Nazvo vana. Zvinova ndizvo zvapa matambudziko zvekuroya vana ava. Wapanzwa? Ndikunama. Ukunyeperwa. Ndipapo chaipo. Pano nyoka dzinofamba pamukova apa. Kazhinji dzimwe dzakambouraya nyoka. Saka nyoka idzi dzinongofamba sekuru ndikutadza kuziva kuti dziri kubva kupi nyoka idzodzi. Muzukuru. Muzukuru. Ndikuroya iwepo una zvinhu zvina moyo zvikuvhevhere kumwe kubvidziya. Ndiri kutaura iyewe une zvipenyu zviri kutekaira mukati memusha wako unozviziva here kana kuti kwete uri kunyeperwa here ndomubvunzo uri kubvunzwa nasekuru Ndizvo ndiri kutaura zvacho asekuru. Unyeperwa. Kuti mune zvipenyu zviri kutekaira mumusha. Chiyani? Chii? Nyoka. Nzawani. Ndedzani? Ndedzangu. Dzikupata chito yachiyani mwana. Saka dzikushanda basa ripi Mukati mamoyo. mukati memusha? Dziri kushanda basa rekuparadza mhuri yangu. Zvina rugo. Saka zvine profit here? Ah, hazvina profit. Hazvina. Zvinhu zvekutoti ndikutoti zvinhu izvozvo ndichashaya manje munhu achandichengetawo. Ukhalani nazvo. Tangurani kulepera kudzvipa. Iyo ukuramba uchirarama nadzo nyoka asi chii chiri kumbosakisa kuti utadze kuuraya nyoka dzacho eh, mhuri dzirarame? Handizvigoni asekuru, handizvigoni pakuti ndidziuraye ndida kutoda vakuru vakuru ana asekuru vauye vandu vachizvigona nguva vauye vazviuraye pamusha apa. Uri hanzva kwakoni? Wati unobva kupi? Ini ndobva kwaMureva kuKomaramba Pfungwa. Murodza nani nani? Saka ikoku vaunobatanawo nawo pabasa iri ndanani ungatibatsira tiwane kufamba? Mhuri yangu iyoyi. Ndo vanoshanda ndo vanoroya navo? Aiwa hakusiri kuti ndoroya navo. Murodza nani? Unoroya nani? Aiwa pakuroya nomunhu hapana. Uri wega? Eh. Uyu wauda kuita wadaika mukuru. Ko uyu wakaisa mukuru uyu? Uyu wauda kuitisa mukuru. Uyu wakaisawo mugurupu reuroyi uyu. Ah, apa kungoti chete somuningi. Muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza imika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza imika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza